Ne ma
世世，走呀走呀走呀，你苦啊世世，走呀走呀走呀，你苦啊世世。Ayo, ini majap, ini majap. Ya, ini kuno. Cerai kuno. Hallelujah.
Ganfambi. Guru,
Doctor Romashu. That's a good one. Thank you.
Kubata kwa mari kuri pano, kauya ne kumasaisa.
Thank you.
Oh,
zangua makwa malangua Yeah.
vakamira kudaro kana paine vaduku vakagara pamacheya tokumbira votipewo vakuru tiri kungoonawo chimiro chatinacho tose toda kuti zvetiri pamusangano wenhamo tose tinzwe kufara tiri kucerebrata life yasekuru ininiwo ndichamirawo sa program director ndichada kutoda kukuintroduce aiwo kuna mc wechurch service ino evangelist chidziva ndo vachanga vakamira neprogramu yechurch ngatifambei pamwe chete tichiperekedza mudhara wedu to the final resting place toda kukutendai mose mwari vakuitirei zvakanaka muzita rajesu amen. Haleluya. Ndinoda ndinyatsogona kuimba mweya wangu une muponesi. Apo Jesu. Apo Jesu. Yeah.
apa siya warikandwa vatipe opening prayer. Ngatina matei muzita renyu baba noro mwana komana noro mweya mutsvene. Baba tinokutendai ningo yakanaka yamatisvitsa panzvimbo ino isho masimba nzvimbo pane rutanga tiinaye mutungamiriri wedu baba watiinaye mukati meino nzvimbo baba watave naye pano nenguva ino isho masimba nokuda kwenzwi renyu ratakagamuchira Jehovha tavazvo uya naye nemuviri wake baba asi mweya hapashina saka mumwe nemumwe ari pano ari kushungurudzika mukati memwoyo wake saka zvino baba tava kuzviisa zvose pamberi penyu kuti kuda kwenyu baba kuchiitwa chitipai nguva iyoyi baba yokuti basa renyu tichiripedzisa munomuziva baba muranda wenyu Benjamin Rukazhanga anga ari yemutungamiriri wedu pachinamato baba tinotenda nenguva iyoyi sezvamomutora imisho wamasimba hatigoni asi tinogomera baba zvino tava kuzviisa pamberi penyu nenguva ino kuti kuda kwenyu baba kuchiitwa imi ndimi murwiri wedu nomuponisi wedu mazviita enyu baba ndinokutendai muzita rakanaka raishe wedu Jesu haleluya amen Jesus tinogona kusuwa nekuti tangachimuda asi mwari vari kudii vari kufara nekuti vanga vachimudiwo vanga vakumuda handidi ka saka ngatimuitirei zvatinoziva kuti ndo zvaanofarira handidi ka right timuimbire kana anogona kumuimbira sezvaaita zvakangosunuka imbomira imbomira regerai ndipfuurire mberi tifambe neprogiramu tiri kuserebhureta hatisi kuchema handidika ngatibvumiranei handidika tiri kuserebhureta upenyu kunyange pamweya nepanyama waovhasiya vedu vatinonyatsonzwisisa nekuvaziva handidika right saka tinoda kuti mwari vatibatsire kuti zvinhu zvese zviendeke zvifambike zvakanaka kana takupai item ngaona ndakutiwo zvivezvira kuti time dzedu hatichadii hatichayafambirani saka toda kuti ngowana tikubvumirana chifamba zvakanaka tose handidi ka saka iko zvino regai tisumudze vasikana venerutanga vasikana venerutanga vaizoimbira overseer kuenda kudenga ndinosuwa kuparidza vhangeri ndinosuwa kuenda kudenga handina nyadzi nevhangeri mamwe mazuva ndorara nenzara mamwe mazuva ndorarire manzire mamwe mazuva ndorara musango handina nyadzi nevhangeri Angela, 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 Angela,
Baba Vedu, Sekuru Benjamin Takawira, Rukashanga, Andiriga. Fanava, Nyaya Varutisira, Varutipas and the Sianda Pet, Andiriga. Kanauka Tarira, Basarakaituana overseer. Sure, Neon of Mirano Basavadi, Vaka Pesa, Andiriga. Vato Sarira Isu. Kutitinde mafutu steps an avo saka imwe ode atirikuda panapa atinyanyi kuzivana handitika pamwe tiazozoona pa introduction but atinyanyi kuzivana tachikumbirawo vanoti vanoziziva kuti ndivana nhingi handitika movabatsirawo kuti vauye vagare panzvimbo dzakanaka handitika ehe vanongoziva kuti ava ndivana nhingi vabatsirei muashe maasha dzari kuti matikoni matikoni tibatsirei Vana mai nana baba tibatsirei kuti muone kuti order iri mune here handitika right tinokutendai zvese zvinogona kunge zvisina kumira sezvaunoda handitika asi chakangonaka kuti tibvumirane haleluya haleluya right panapa nekukasira ndokumbira mbuya uyai pano muimbe mbuya vachimira vachigara pasi tinokumbira baba vedu vazvinhumwa But in the way she do, you're gonna party brother, and it got Vanos Komira, Nekangua Kava Piwa, Ivo, Boita, Mai Mwimbe, Joda, which is Fumira.
vakaiti tinoda kuvagamuchira handitika saka mwari ngavatibatsire iko zvino regai ndipe nguva kuna mfumo haleluya amen gare amen gare amen tinotanga tapa isaisha wenzvimbo ino haleluya amen ndozokaisa vakuru vatanga nerino kereke kubva kuna baba vekutanga tedzai zvikari zvavo samukoma nemukwesira achiti haleluya ndizvozvo zvakare kuna namai kubva kuna mai vekutanga tedzai zvikari zvavo jefatuka zvangabuda panzvi kusikana upesira achiti haleluya vanofara chete haleluya vanofara chete haleluya vanofara chete haleluya vanhu vamwari ino nguva yatasvika inoyi inguva inosvika nemunhu wese haleluya hazvinoendaka kuti une mari inoshamisira zvakadi hazvinoendaka kuti unoroya zvakadi hazvinoendaka kuti wakanaka zvakadi asi nguva yakaita seiyi ichakwanira munhu wese ari pano haleluya asi tine vhesi iri mubhaibheri inoti vakakomborerwa vanofa vachifira munashe kufa kwemunhu zvodzi makomborero asi munhu afira munashe nemhaka yezvodzi nekuti mabasa avo achavateverera haleluya vakakomborerwa vanofa vachifira munashe nekuti mabasa avo achavateverera panapa taungana nekuda kwemabasa akaitwa naBenjamin Rukazhanga haleluya murumakarwa hondo vafundisi tichati tatofanira kuna vanhu vachakuti mwari tipewo nyasha dzekusvika kwavasvika nababa vazhinji vanhu vamwari vakukutikana varikugumbura varikudonha munzira vari kufa nguva yavo isati yakwana vari kufa vachiri vana vadiki nekuda kwemusikadzwa yevafundisi asi nekuda kwerufu rwaBenjamin Rukazhanga ngatiti mwari ngatiwanire nyasha basa rinoti nhasi haleluya vanofanira chati ameni vakakomborerwa vanofa vachifira munashe nekuti mabasa aenyu achakutevererai mwari ira basa rira unoita nguva yakadai inokusvikira unaunganirwe sezvaipa nhasi mwari ira vataurira unoita muchiri kusera muchiroya mukore uno zvichiri kushamisira zvekuita magefuredzi nekuita musikazo zvichiri kushamisira mukore uno vakakomborerwa vanofa vachifira munashe nekuti mabasa avo achavateverera kune basa remunhu rinoteerera vanhu vanhu vamwari haleluya kune basa remunhu rinoteerera vanhu bhaibheri roti zvezvakare munhu akazarwa nemukadzi ane mazuva mashoma azera nekutambudzika amena vamwe maybe kusanamata mari kwei vamwe makazvarwa nemombe ameno asi kana wakazvarwa nemukadzi bhaibheri rati une mazuva mashoma ekurarama panyika asi pamashoma acho azere nekutambudzika but pamashoma iwayo ndopo usingadi kunzwa nezvamwari vanofanira chete ameni ngwarira mazuva mashoma wakapuwa namwari chii chauri kuita pamazuva iwayo mhai chii chamuri kuita pamazuva iwayo baba chii chamuri kuita pamazuva iwayo mufundisi mazuva aya makapuwa namwari ekurarama mapanyika mashoma azera nekutambudzika mashandisa zvine ungwari mashandisa zvakachenjera panguva ino handidzi kuindirira mberi asi nekuti ngatiendere ngatipfuurire mberi tichifara tichipembera nekuda kwoupenyu waBenjamin Rukazhanga muzita rajesu haleluya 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 naiye akachenoka akadzidziswa kuchena nani naBenjamin haleluya tinoda kuti haira pana handidika toda kutenda mwari namwari wanoda smartness handidika regerai iko zvinezvi toda kudeedza inonzi old boys kwaya inonzi old boys and girls handidika musati vana mbuya kana kuti vana sekuru vanonzi old boys and the girls kwaya toda kuti musunge netsoka dzenyu muya apa muitire sekuru zvamaimbojaira kuita navo haleluya unoona vachisumuka ka vamwe vanotoita dambudziko rekuda kunofira kuchechi handitika zviri kunzi vanofa vachifira munashe hei haikona kuchechi vamwe vari kutonyatsozorumbidza chechi kunge ndeinoenda kudenga
iwe uyo ndiwe kuinda kudenga ndiriga ndiwe unofanirwa kurumbidzwa wofira munashe haleluya amen nana mbuya ndiri kupandiri kuitonya bodzangu imune mbizumuka right dechi kare kare nekuti hadzifanirwa kurova ndiriga asi miminoka ndo kutobvunzaka handi haibona kuzongoti dzakapera dziyo idzi ngati dzibatei handitika kana kwazosara woiswa apa tigodzimbawo munyatsoimba here inyaya isingadzi nekuti ndo zaizondi wapotoro angoti here munyatsoiburisa zvakanaka kana muri old boys mira pari kutagwa old boys ne old girls but ndaimbozizivawo vakangodzidenha chete dzoti vavaifarira kuti kana vabata maiki dzoro vanenge vakutungamira iyo ya tichibatsirane navo handiti vanotatamuka pakusumuka vari kuuya zvavo tune yacho una mazimba yose Yeah.
apostori handidika aikona zvatakungozoona zvakuitwa chipostori handidika mwari ngavatibatsire mwari vatitungamirire ndambotaura kuti panapa hatisi kuchema asi tiri kucerebreta upenyu hwegamba kali kota siacerebreta regamba ramwari tsawe rikakurunguru inini vatodzidziwa ndaivati muranda washe ina uya aikuona munhu wamwari uyo asi munhu njeu muranda wamwari akabvuma kuti muwe upenyu hwake urasikire kushoko unoona ipaya makagara kwairi muroko hwake imba iri kukwegwe indlu esekwe munoziziva ruoko rwake sanda sake achiramba achikurudzira yala ekutaka pakavadikani bazalwane ngatiteerewo kazvakanaka asilandeleni okuhle zvatakavambirwa nevakuru vedu esakukadirwa ngavakuru vedu saka iko zvino gatesi handini makunzwa kuti dzachinja giya rachinja handinezwa igiya sichinjire takubrenda manje zvaaidawo iyi sesiseza noko waikufuna ina handidika tinotaura tiri tu sikuluma sibabiri tinokumbirawo imwe cheya wani akachenjera ngatipo imwe cheya cheya tokumbira imwe cheya wani esinye isitulo ukaona ari kunoku kana akaimba ungabona ongapa iwe imboti paurika lao usumukewo upinde murivhimu ungene tunini handidika mungakundwe nemagitare ndingadlulwa ngamaa anoti akanzi ndindindindi akhala ndiziiketenge ada kufamba nayo ezvokuti ikola kwasevehamba hatidaro handidika asienzi kanjaro oda kutenda mwari sifuna nhasi tati tiri kupemberera gamba tenamla siyathokozela igamba hapana anochema akeko ukalaiiucerebreta siyajabula isusu tiri imba yamwari tina siyindlu kankulunkulu saka kudenga vari kufara ezulwini batokoza kufa ukufa kwemukristu okomukristu mwari kudenga vanodi vanofara asi kutendeuka kwomunhu mwe chete ndo kunofara ngirozi kodwa kupenduka kwomutoaeroya hanzi basa ndasiya ndatindapepa saka chiratidzai kuti basa vakadi kuti musebenzi iko zvino mai vachigara pasavo vanonzi nomo chesi ngavauye kuno munoti ndakuitii chimbai yes ndati uyai kuno vandavambotiriio imaea vakazara nemufaro handidika rit munovaziva ini chimboitai zviya zvamaita aiamirirai ava vachigara pasi nava vehlala pasi tichasumudza sizaphakamisa mwana wamwari kankurunkulu mwana wamwari mtwana kankurunkulu handidika nani azadzani omunye obvasiya obvasiya masungo masungo vamwe vachazoti vamasungo vava kuitwa mwana mwana abanye vazati masungo sezvomutwana ukaenda kuna jon anototi vakamugamuchira vakazoshandurwa nobva wapuwa simbaavamemgelayo rekuti vanzi vana vamwaripiwa amandla kutiandiditiatwana vakankulunkuluvaina handiti munhu akura ndomuti mudhara vamwari icho kuti mutokuri anonzi mwana wakankulunkulu kana kuti muranda wani vamwari nekuti vanhu takawanda vamwe ndovanoita zvisina kunaka asi ndevaanye vaizomwanunga areroya handei naye toti asambelayo kamera dzekazirwa Thank you.
pano wetu njongo basilapa ndineka one request kuti ni lasos kuti avari kushumira sorry kuti laba avachumaira kushumira kutwacharadza una kutumaira ngubaba ucharadza ndako kuimba ngenqayo kushabela ngubani ubaba ucharadza dai mami tu yakaze kuti ndakuti kugarisa ipa abe kuuya kuno sekuhlarisa pasi ndo kugarisa ngamusari masumu kaze ndari ndari sani akapakami arero Oh, dime wodi. Na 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 Mario, Mario wangu Yesu. Mario wangu la. Na na na. Na na na. Ye watiri kutaura pamusoro pake uye sikuluma pezu kwake tichitaura kuvapenyu vasara kuluma kwavapilayo avaseleyo vanova vaaitungamirira muupenyu vararama panyika vaivakokerera kupileni kumhlabeni achivaratidza neupenyu vachazogara ngepiro esizaihlala saka masikati ano mangwanani ano ngale ekuseni Kuda kuremekedza kutungamirira pano hose ndela abakokeleli abalapha bonke nemhando dzawo ngokulandelana kwawo kuremekedza mwari vemasimba ose kumeza ukurukuru wamanda onke vatiunganidza pano usikutanise lapha nekuda kwerufu ngenxa yokufa wababa vedu Benjamin wababa wetu Benjamin murume indoda aida chipostori waitanda isipostori haleluya Akanga singadi cheche. Wainga futadi cheche. Aida chipostori. Waitanda ispostori. Aida kuratidza vanhu chipostori. Waifungutirisa vanhu chipostori. Vanhu vari kuti akapedza basa. Abantu vatokedile musebenzi. Nini
kana mukandiona ndichema pane patinenge ndarangarira kuti panga pasarira mbichana kwandiri panga pasarira mbichana kukerekakuti murume anyatsopedzisa basa rechipostora. Haleluya, haleluya. Saka ndiro basa ratinoda kutaura pano rechipostora. Haleluya. Anondiverengera ubale layo ndauti uverenge funa kuti ubale zvapiyano achiri kunoora ndiani ari kuverenga anga anongofanana mabhaibheriekuverenga ndine nguva pfupi yekuti nditaure asi dai mwari vandibatsira ndagona kutaura pamusoro pekunamata murume madeko akataura pamusoro pemafambiropamusoro pemafambiro anova auraya chinamato nhasi auraya chikristu nhasi chikristu chashorwa kudarika nyika nhasi asi takonzera kuti tishorwe makristu. Vanhu vanofamba mumakereke, vanhu vari kufamba mukunamata ndo vakonzera kuti chikristu chishorwe. Zvino ichocho ndo chairwiswa nemurume uyu. Murume uyu airwisira mafambiro emakristu, airamba achitaura mafambiro emakristu. Zvinoiti kana akutaura makristu taita ari kutituka, asi aitaura chikristu ituaitaura kuti panapa hatina musha, musha wedu uri kudenga. Panapa tiri vaenzi, panapa tiri vapfuuri. Zvino kana uri muenzi ukasvika pamusha pemunhu unongopiwawo imba yekurara, mangwana vokubikira wotozoonana, wofuura woenda. Haleluya, haleluya. Kana tiri panyika tiri vaenzi, hauzuwa musha wedu uno, asi musha wedu uri kudenga. Jesu kwaakataura ndiri kuenda, kana ndaenda ndiri kuzodzoka, kana ndadzoka ndichauya ndotora mumwe nemumwe. Zvataurwa pano kukuluniwe lapa nemudzidzisi ataura pano, mufundisi ofundise lapa, kuti anotora akaita zvakanaka, kuti utata uedze mabasa emunhu ndo ano msebenzi kuteverera iyo emlabasa emunhu ndo anomuteerera. Saka ndati hazvina mhosva uri musvondo, hazvina mhosva uri mukereke, hazvina mhosva wagara mukereke, asi mabasa ako ndo anotaura. Vanhu vanongoziva zvavo, vanenge vachingotaura vana nhingi kuenda zvavo kukereke, kana kudenga vakaenda ini nembwa dzangu ndinoenda. Haleluya, haleluya. Kereke ngatinzwei kutaura kwamwari. Mwari vakataura kuburikidza nemuranda wavo ararakwa. Haleluya. Oh my God. Tatenda muranda wamwari. Tibatsirei. Sizini. Verenga muranda. Bada ubalayo. Imbomirai kuimba kusvika ndapedza. Manini kuhlabira kufika ndikeka. Tsamba yedu yekutanga tinaye kuna zvakazarurwa 22 pavhesi ya10. Ipapo akati kwandiri, usazarira mashoko okuprofita kwebhuku iri. Usazarira. Kuzarira kuita sei? Kuvhara. Kutsvigira kana dziri mombe. Ukapinda mudanga unoisa mazariro onyatsoona make sure ndadi. Ndavhara. Dzisapoye. Dzinoenda kuminda yevanhu. Haleluya. Haleluya. Tinaro iri harifani kuvharwa. Kuna Timoti chapter 3 verse 16 inoti mashoko aifuridzirwa nomwe
mweya wamwari kutelwa kainyorwa lapa ilo sina wamwana kana yasvika chapter yekuti usadhakwe wovhara chapter tungadhakwa uyavhara haleluya asi ati usadi uzotseni usavhara ungavhari profita kwamashoko ebhuku iri ita kwamazwi ndoti profita chikuru ichi Jesus profita haleluya verenda yekuti nguva yavapetyo nguva yavapetyo skati sose figire asina kururama garambe achita sakarurama asina kururama ramba achita sakadi nganga yare senza kuno haleluya verenga mutene garamba achitwa mutene mutena ramba achitwa mutene haleluya haleluya ari kutaura vanhu ari kubhawa shokwe seri abata vase bhawa izvi handiti ari kutaura vatinoti mahedheni shokwe iri kutaura vanhu ari muimba yani yamwari vanonamata vari kuenda kubvisvondo avahamba emabandi pala inyorwa lilotwa mweya wamwari waiziva mweya akakurukurwa usati kunyangwe rikaparidzwa kunyangwe rikataurwa asi vanoita zvisakarurama nenge vatini varimo vachiramba varimo haleluya ndinoshoko rairwiswa namudhara kukashanga haleluya aiti oh my god why is it oh my god unoona kuchema mbonezekara varume yeti madhuta zvakanaka kuhle kana munhu achienda ngaende zvake kuti unoti my heart vanosara wadi zvavo vasara besani haleluya paine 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 ngaasvika paine paine zvaane ngaaona mukati mei haleluya saka pano zviri kunzi asina kunaka aramba achidii zvake aramba achidii zvake akusi kumapurisa kakuno asiko vemapuriseni napa vakunozaraapanamhosaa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 
zvigaro rapa asi ndakakupari brasho korani siyakutumaizira rangari ini zvigaro iva oramba wena susa iva oregera kuita wena susege oramba uchiita hako zvaunodi zvaunoita kodoko asi ndiri chini zvedu kuti zvaunoita tichibona sikubona tichitaura futi sikunuma njalo haleluya amen haleluya amen Asi vanoita zvakanaka baenza vanoita zvakarurama baenza rabai zvani muchidi yanani muchiita zvakanaka nakuti sharati ava petsko haleluya Toma shoko ekupedzisira mu iyo amazvo kufira emuranda waMwari enceko kakuru awaya wakuluma Toma kuti majaka zvino kuna matakwedu katesi kukonza kwedu Muhabe kungaba aitaura kutana akutaura history ye church base kuruna bali church apedzera nguru abandi bekuva asai kutaura kuzive pataka sinawa madzenu dziri pano dzekuya FM yavo patarati kwapano doma da church yedu doma kabuda PAC of God hallelujah asai ngotaura kunyangwe na zvikonzero zvakaita kuti Nestane net AFM. Aida kuti chacha izive. Aisada kuti aende tisingazive. Kuti chiko chakavhoita kuti isina AFM tipesane. Nakuna kwena last year manera. Kuti vanhu vamwechete. Asi makereta chete ndoa mazuri. Mavira siyani. Izvo zvaida kuti tizvizive. Aida kuti chacha izive. Aita kana asvika pamusangano pesa aizvitaura. Vazaiona sari upedza nguva. Ndozvai kutaurira imaunganidzo kuti mugozosara muchitaura izvi. Aizva kuti iye nguva yake yadi. Akasazvitaura ndiani angazosara achizvitaura. Zvino angatitaurira. Kana mukazoona totaura musati vatanga. Takati chatataurirwa ndozvatinotaura izvozvo. Ndiyo PAC of God iyoyo. Ndoma namati. Ediwayo Roma fabilo ediwayo haleluya atizoshanduka nekuda kwevanhu vanoita zvaka
zvakashata nekuti unodhiraivhwa nekuda kwemunhu anoita zvakashata kutara kudhonzerai vatungamiriri uende kune zvakashata kereke yamwari yoparara haleluya haleluya mashoko ekupedzisira amazwi okupedzisira usavhare ndingavhari bhukule ndiri kutaura asi masungo aso masungo kumayo azapano azapano ndofara chikona yatoka kuona ndinobuka guru my brother kupunywa haleluya amen haleluya amen takakura tese makura boke sikudza mombe tese sikomo boke mushava mushava haleluya amen paujaya wedu amen abajaha tinozikamwa nenyikesha amen Pano tingapupurirwa. Kana kuya tikupurirai mutaure. Tikaita sei. Kana paina zvakashata. Muzvitaurire kereke. Vanhu ava. Vana vakakura sei. Haleluya. Vaudze. Libatene. Vataurirei. Batene nini. Handisi kuzvirumbidza. Chaizvuba. Asi pamwe ndinogona kuzvirumbidza. Ndokubvunza kana vakandinongedzera. Ndati ndinongedzere taura. Kama sungo makaita zvakati musowakati nekupamukana wacho taura wakasununguka uri free wakasununguka kutaura paupenyu hwangu nositaura pamberi pamwari nekuti ndakateera matsimba remuruma akararapa ndakateera gwara remuruma akararapa haleluya vanoita zvakanaka rambai kuchiita zvakanaka nekuti nguva yakwana vadikani hapana anga akamboziva nguva yamukuru uyu hapana anga akamboziva nguva yamukuru uyu nhasi tichange takamuunganira asi nguva yadi yakwana saka tiri kupupura saka vanhu vese vaipupura nezvake haleluya enda kune imwe yacho Hamba kwenye yako. Tamba ye spirit nayo kuna Timothy wechipiri. Eh. Chapter 4. Tamba. Nekwa zvinoperera tiri kudzoka mukati. Handiti la. Matanga tikofamba mazuva ese. Paridzirwa. Makereke nguva dzose tichifamba nechinamato asi pane pazvinozonoperera kwavharwa pana atovharwa zvokuvhariwa haleluya amen ande Sabe. Baba vhesi ya hwani mushoro shoko uripo Timoti ngatsungurire pakuparidza ndinokupupurira kwazvo pamberi pamwari na Kristu Jesu iye achatonga vapfei nevakafa pakuonekwa kwake neushe hwake pakuonekwa paushe hwake pakuonekwa kwake paushe hwake Jesu Kristu achaonekwa vadikani tichamuona vadikani hakusi kungoimba kunaita vanoimba kuti tichazonomuona asi Jesu Kristu achaonekwa nevanofamba zvakanaka nevakaita zvakanaka vanenge vapedza basa saBenjamin apedza basa achiita zvakanaka haleluya atiri panapa Ndamusangano wetu mwa 14 December akataurira vana wachela nezvekereke mukwibata nandi hangonyatsozvibata yina kazaka kubata ndotonga musangano wevana wamusangano acha takati ndakumba vanasikana wedu Sandra ndikabva kutaura tadzidzi pana baba varukazhanga wati sifundisiwe kubaba ukatikazhanga varukazhanga baba urukazhanga Tachaurirwa pamusoro pekereke vakataura murongo tina njavabata tava kunyatsonzwisisa pamusoro pekereke yedu vakataurira nyangwe nemavakirwo edzicheche vakataura mavakirwo echeche inoi kuti madzimai aiforoma zvitina ivo vakavhenekera nemotikari yavo netochi malaisi achivhenekera madzimai achiforoma Stina kuti cheche inoivakwe haleluya haleluya akati cheche yedu haisi yekunamatira pasi pemiti ndekuvaka makereke kuti kana makereke taungana tonamata tiri imomo saka tinoda kuti vana vedu mukure muchiziva kuti cheche inovakwa cheche inobviswa mari kuti cheche ivakwe
Kwese kwese makereka hawa kwe. Aleluya. Aleluya. Aisi cheche ya kusa visa marino hii. Aiso cheche unga kibibali. Cheche ya visa mari. Ibandi. Cheche iwa kwe. Cheche ya kwe. Cheche iwa kwe. Uti cheche ya kwe. Raga utarombe. Bafunuka umia. Rekera shako visa mari mcheche. Yegela ukipa imari ya cheche. Rekera shako visa mari mcheche. Yegela ukipa imari ya cheche. Kani kwa mcheche tunaku vaka cheche. Mwezo kutuwa ufunuka mcheche. Shukuda mari mkereke. Ufuneka imari ya cheche. Zwanu kutie. Nindu nakundi. Diviseo. Mfuna kutu. Mariva nitire shakana. Mkulu mkulu angezi leo kuhle. Renga vesia. Seven. Bala viseven. Tuenda pa seven. Ndara wakuru wabakanaka. Yes. Da pets are wendo. Da kachenge takute. Kuvan zino. Da kachenge te wa corona. Corona e kururama. Da dijapi wa naishe. Mutangi wa karurama. Mutangi wa karurama. Neswa irere. Disirini ndoka. Asina wosi wakada kone kwa kake. Bose bonke bakada kone kwa kwake afuna kubonakala kwake yakurwa kwakanaka ngilwe ukulwa okuhle ari kutaura murumakarara uyakhuluma undoda akarwa kurwa kwakanaka ulwe ukulwa okuhle akarwa kurwa kwakanaka ulwe ukulwa akapedza rwendo ubedile uhamba akapedza basa ubedile umsebenzi basa chairo rekubatira nemaoko ake okubamba ngezana kunyangwe nepfuma yake kumbe ngenoto yake basa chairo rekuti vanhu vadzokere kunashe ukuti abandi mweya yavo igovane upenyu usingaperi akaribata basa iri waubamba lo haleluya nengosikadzi yake igerapo iyi lengosikadzi yake yohleli la sakangamwe ngosikadzi yokereke singakundwa umama lobo sakangamwe maya vokereke singakundwa umama lobo sakangana basa rakaitwa na maya vokereke haleluya haleluya tisakangamwe chembere idzi kereke kundwa uko vakaita basa baiza msebenzi vakarwa kugwa kwakanaka kwa ubulwa okuhle angari pakati pavo aenda avave pakati kwa sinone sota sara nati sesisi ari kuti ndari kwakurwa kwakanaka inwe ubulwa okuhle zengkatile zengkatile akachengete wa corona binelwe umvuzo ibinelwe umvuzo ikosi ezulwini kodwa simi ngedwa la wabake haleluya haleluya nakuona umambo wa mwari mawufuna kuona akusikubenda kusoni akusiko kuya ekosweni parizai moti yes kuti chumela yes Yes. Yes. Ah yes. Yeah. Ah yes. Yes. Aiwa. Gachi. Bible not you. Ibhayibheli. Unofanira kuda Mwari. Kumele uthande uMwari. Nemoyo wako wose. Nenhliziyo yakho yonke. Nesimba lakho rose. Amandla akho wonke. Nekufunga kwakho kose. Ukukhumbula kwakho. Hallelujah. Haleluya. Amen. Sino kana tienda kumakereke. Basi siya eva. Unofanira kuita zvaitarwa nemudhara. Kumele siyenzwa kwakuti. Cheche dzinovakwa. Amabanda akiwa. Awusimwe yawo? Aso muya lo. Isimba. Ngamandla. Andilila. Yawashanda. Wesa mari muhomwe. Ufaki mari. Kana kuma muhomwe. Wotora wenda nazvo kupi? Kuhamba. Kuimba yaMwari. Ndo simba rako. Mukuru iwa mandla. Haleluya. Ndo kuda Mwari. Iko kutanda Mukuru. Haleluya. Ai mari vachitira zvakanaka. Ngave uNkulunkulu akasenzera ukuhle. Ei mari vachitira zvakanaka. Ave uNkulunkulu akasenzera ukuhle. Pazuvana nhasi. Ngelanga lanamhlanje. Baba vakaita basa. Njengo baba waiz umsebenzi. Unoona baba anonzi baba. Ubona ubaba uthwa ubaba. Vachita basa kana zvakanaka. Uyabe senze umsebenzi. Nyangwe nekumuri yavo. Loba emulini yake. Baiza ukuhle. Haleluya. Amen. Verenga Matthew. Bala uMatthew. Matthew. Kambe chatu tine kuna Matthew chapter 22. This ya 21. Yes. Vakati kwaari zvakesari zvakesari akati kwaari naizozo ipai kesari ipai kesari zvakesari zvakesari namwari namwari zvamwari zvamwari dara pasi haleluya amen takuda kutaura nevana vefuna kukhuluma lavantwana vasiyiwa nababa avacheyo mubaba lo vosimukai vana vabenjamin phakamani vantwana vakabenjamin
abanga sibo vanona vake tari pano bangani bangaki ano masi ukona onyeko do ana wa Benjamin ivo abantwana vaka Benjamin anditika kare ifansi saranini fansi zalibonga sakanono kwautini baba zakuza uzisikrini ubaba vamwe vebana babanye babantwana laba bangavasiri muno munyika yezimbabwe avevengiko lapha ezimbabwe saka zvakaonekwa zvakakosha wawubona ukakathekile baba kuti sizibe ubaba abantwana haleluya zvakakoshesa ivana mfundo zvalixakathekisa abantwana zvakakoshesa itakakuremekedzai zvali akakuzelai aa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 a
Sikonzero cha baba. Isizathu sika baba. Sataka tarisa kuna baba. Sakanyenda ku baba. Kukosha kwawo sa baba. Ubakateka kwabo njengo baba. Vaitiratidza mukereke. Waisengisa kuona. Nyangwe nemumhuri yavo. Ndovari semhuri. Noona chinonzi baba pamusha. Uyabona kuti vamwe baba baba vasive kungoita zvarisa vana. Baba asive kuzarisa vana. Vana vongogara nevana mumba. Dali labantu vana. Achingoti ndine vana 7. Ndinoti labantu vana vaisive. Ndinoti ndine vana 7. Ndinoti labantu vana vaisive. Asingaziva kuti iye vana ivavo ramangwana ravo inozomira sei ungati ndibaba ungati ngubaba haleluya anenge aingotaura ndine 10 vana kaiakabereka stereki asi asingatarisi ramangwana revana ndakambotaura rimwe zuva ndiri kwedu kuharaati unoona vana baba vanongoita sevamwe baba noona ndakangosvika pamwe paigadzwa nhaka kuti baba kana vafa zvonzi toda kugadza vana nhaka tichivapa nhaka yavo ndakaona nhaka yakanga yanzi yakupuhwa mwanaitorai tsvimbo dzababa torai tsvimbo torai tsvimbo dzavo upei mwana mwana mukuru ndo mupei nhaka ndo nhaka yake tora tsvimbo yemuti kwangu pamwana kati ndo nhaka yako iyotofanira kundapuhwa nhaka yababa kutanga hakuna kana mombe pamusha hakuna kana gedhi aka hakuna kana imba haleluya haleluya asi anenge ndiri baba vane vana 10 vane vana 7 osiyira vana tsvimbo tsvimbo inoiteni tsvimbo inobatira chiivano tsvimbo inochengeta vana chii vasukuru vanoite chii haleluya haleluya takaremekedza Benjamin vana ndotakaita kuti tikumirirei tataona ubaba hwake zakuona ubaba hwake kuti ndibaba kuti ngubaba handitika vakaitira vana vavo zvakanaka waenzira vantwana vake vakachengeta vana vavo zvakanaka vagrina vakadena vana vavo zvakanaka vakavakira vana vavo musha haleluya haleluya vangani kumatauni kwatiri vanhamba yakaita sei chero ina handinaaleluya unogara kurukesheni kwaseki inonzi kwaseke kuchitungwi handina imba yakadai so asi iri muruzevha nono ndibaba vaigadzirira chii vana vavo vana vavo vako vatova vasingazivi kuti vacharara vaizviziva haleluya haleluya ndiri kutaura pamusoro pemurume kuruma pezu kwendoda pamusoro pababa pezu kwababa chinamato ndo chinamato chacho sazota ndezverufu here zvati ngokuvaerufu ndezvipokufa ndiri kutaura pamusoro pemunhu akarara handitira zvaitidzidzisa zvaitiratidza mwe vakuru vango zvimwe ndezvemese murom
Abanye bathi ukwamile umlomo thula. Bathi ngifuthi akathi ah. Action speaks louder than she. Than words. Andithi la. Ngokwazana tjona abuye ukuthi ataura. Ngathi mina ngine ukutaura. Ngoba singakhulumanga phakathi kwethu. Hallelujah. Mina usinakutaura. Yakuba khulumanga. Mina lenga utaura jeni muri pana sikana mwaenda utaura. Hallelujah. Ngaba nodzi baba. Baba nodzi kunamata. Hallelujah. Saka, pela utenda mwanzi. Ufuna ukubonga uNkulunkulu. Kana apa makapuwa baba? Ngoba lapha laphiwa baba. Wakulezela kunye. Akufana chatinga chava na kuitira. Akula singati kazi. Akufana vakakuitira izvese. Wakulezela. Saka sokora mwari lati zvakesari kunazvi. Kunakesari. Ukakesari. Zvamwari kunani. Kunangana. Mwari vakakupai baba. Kunguru vari baba. Bekwa kana makwenyu wepanyika. Kanala manavo. Vakakuitira izvese zvakanaka. Wakulezela kunye. Zvamuri izvozvo ndibaba. Ndipo. Zvino baba vatora. Akangokupai zvinovatora munhu wavo umuntu wake tiregai kunetseka yikelani ukhathazeka sasa tambure kuti baba vaenda kumusha kuti baba vakapitira zvakanaka vakakusiira inhaka vakakusiira kunamata Victor nakutenda mwanangu Victor ndaona Victor chaiye ndaona Benjamin Victor haleluya amen vataenda kuguva uko vangavai kwa mazvona ndianaona Benjamin mubani wobona wamaona gorona umbonile ndamona Benjamin ndakuzwai haleluya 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 naona yabona vafundisi chaivo avafundisi tinoti kana tikasvika panhamo yemufundisi wedu fika ifeni yomufundisi wedu varidziwe munhu ari kuti chii apandingazivoni varidziwe munhu ari kuti apandingazivoni munhu varidziwe munhu zvanina varidziwe munhu ndivanani avanini vomuntu ngobani ha mufundisi mufundisi ndani varidziwe munhu apandingazivoni munhu ha mufundisi avafundisi andidira chadiklaya chimfana ichi udiklaya andidira ya takurwana pachena pachena edzikile chadiklaya udiklayile haleluya amen haleluya amen ndadaiwa babangu hapana zvingavasi watu baba wame hapana zvingazivi yakula ungakwaziyo basare revafundisi yeah. Basare chechei yeah. Ama dzangu dzinozvana babangu vari pano vanozviziva ama dzangu dzino zviziva ndozvamisa chechei chechei vana jeshi yekuzodzeti nayo chodi nayo vana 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 jeka jeshi ngoti ragake mfundisi chera asiri mfundisi todina Benjamin mfundisi wedu mutungamiriri wedu mugereri wedu ayo kuti tarati timuvigapo ufuna kuti simbeke la eh toita basa redu sema Kristu tomuviga simfine toita zvose zvinoda kuitwa haleluya ndozvaita kuti kana takabva munyika ngatisiyana nenyika tiana kuti sema Kristu takabva munyika tinazvinga dzenyika dzato tinodi tinodzida kuvayo mhlaba siyawu tina kuzita sifuna kuyenza unaona matire manje sikhulekelani manje ha unaona matire sikhulekelani haleluya amen ndotaura pana ha ndadaro ndarara soha vanhu vava masumo anoti zvakati ngoti aiwa akati aiwa tindua anditi kana vatoramwa takuramwira imoti ramai tinovita ayo ndikutakutaurira kana ndiri wenu Akidika vatara tira mwai unchinodi tinoviga kana kada kuno mhangare gavano mhangare nomira navo kana mukoti munonomira dewedu uyu wetu ndo haleluya amen kana ngari wawo vaidi kurarama naye wavo vavetinu kudai mwari vatibatsira ave ukurukura ngasisa nochengetedza gamba ndakwina nkawo ndakarwa kwakakanaka ndinwe mulwa okufunde makristo asambire aidiwa na Benjamin baba wakusema ndakufunde nenzira asambire ndakanayo na Benjamin ndakashanga yavakati udza kuti 1966 waisela kuti 1966 parazana ne AFL bitlugana ne AFL taurika iko akakhulumya kanyo leswa nemutungamiri ave ku AFL akati chiendai ndaona kuti muri kunoita zvekunamata asi mukaita zvekuwana
mukaita zvekuno mwadoro mukanoita zvekuti nezvekuti marasika haleluya zvino nhasi ukati taurira kuti tirasike naizvozvo zvatakaudzwa no naika hatingarasiki ndo zvavanotibvunza vana vachima kuti kwerino makabvireiko kana muchikuita zvakafanana nezvatiri kuita vanotibvunza saka kana paine zvatakasiyana izvozvoisati vatari rongo atiuti izvozvo ndo zvakangoonekwawo nevakuru vedu nguva iyoyo kuti vakaona kuti toda isvo ndo zvatiri kufamba nazvo haleluya ira jesu achiyo anoti ndini ofa neomega kutanga nekupedzisira musavhare kuprofita kwebhuku iyi mwari wekudenga vatibatsire muzita pana we decree lapa siya declare yakushanani amen sikatavika anithi eh eh ita declare makuseni tiri kuguva anditika zvaigara zvitarwa na baba veda akangozvita muno futi mane rutanga tiri pachakungu anditika furaya yamisa kuzara denga tiri pamuchato omwe mwana wekereke kati takuda kunamata kuti mvura inyenyeredze pana ndomba atanamata mvura ndomba yanyenyeredze aigara achizvitaura murume u kana ndazvidhikireya futi paruvu rwake zvaaitaura aitiatirove moko nemhururu nemuridzo aiaegerai ndidzorerewo mukana unopasta vedu pasta taroona vapinde nechimwe chikamu nekukurumidza ozopinda mukupedzera basa kusvika panguva yevanhu vanotaura funa kufika kuzikudumi vakasarudzwa kuti vataure avaketwa kuti vekudumi pamusoro pegamba rakarara izwekawe rirapa munoziva gamba ndiyakwazi ikawe anoita mamwe maqualities asina magamba uyenza amanye amaqualities angalamaya ungangogamba ungava ndikawe asi kana usati wapedza basa usati wagamba akagreti usebenzi kana wazopedza basa wazogqibile pane maqualities anotariswa futi lama qualities wokwalify kuti wawagamba qualify kuti zvino haleluya amen tichakumbira baba sizacela ubaba vauye vagadzirira nditi kouya munin'ina kouya muzukuru kouya tete kouya mwanakomana kouya mwanasikana kouya mudzimai wemufi kuuye mukosikazi wemufi ndozokuzivisa zvimwe zvinotevera asi tisati taenda kumasvichi vachiuya baba regai nditaure kanhorono kadiki kamurume uyu angarieresipishi
Why mundu nje zvisinganyanya kuwanika wanikwa what is species ngatholakala iyo muswa 6 August 2016 tichenda ku August conference Karoi siya August conference ndakaita tsaona inini waba lengozi ngani ine mhuri yese ine mhuri nje yonke iwo vanga vatosvika kumusangano yina waisefikire musanganweni vanhu vakamira vanga vari kumashure vachiuya vachiona tiri patsaona Bama ababese muva bebona inga. Lepa duze neve kereke yekwangu. Bezwe duze lebanda. Bakamira nendi bakaramba bakamira katati endi. Ah mlabe milila. Bakala kumbaita musindo mbishasha. Baba ngani kufuna kuba lomusindo. Kushika bakati ayo vanhu vese ngavaende. Bati hayi abantu bonke aba. Vanhu vese vakaenda. Abantu bonke aba. Ndikasala nevashoma shoma. Wasala labantu twana. Bakama mdala. Ne vamwe vashoma shoma vanga vari bomduze. Labanye abantu twana babese duze. Message yakashika ku church. Message yafika echeche. Zvikanzi mukomana aita tsaona. Kwatau jaga senzi ngozi. Kune mota dzakauya dzichiuya kuzokumburana neni dzichiuya patsaona. Mota dzakauya engozini. Ndakaona mudhara uyu achiburuka achiuya ipapo. Wabona mudhara sehle buya konapo. Ndobva asvika achiona kuti futi zviri kumoda kuti vanhu vazhinji vaende. Wabona kuti kufune kuti avanhu vaende. Akatanga akauya kati regai ndino zviintroducer. Ina wakala wabuya kuti mhane ndiyo. Introducer. Vakamira nemurume uyu. Wama ndodha ndi vakanotaura nevatanga taita nawo tsaona vakunoma lalavo sezvinhu vakataura chechi yedu vakunoma ivanda vakataura utungamiriri wavo vakunoma vakaisa munamato vafaka umtandazo zvikanzi kuti chiendai kuti vasambe nini vaidzinga vamwe vese vave xucha zvikanzi vamashutu chienda kuti vababa vashanda ayo ayo mutare yenda zvikanzi aikash adiwo amori pano saka ini ndinda kusarona ine imese sala rapi la Pano mwanoti baba munina vasi baba. Uro munyo kuti baba munane. Baba munini baba. Baba munane. Ndo quality no qualifier hero. Iyo quality. Ana ibvi ana mpimbira ana tsoka. Haleluya. Amen. Dai mari vatitira vonyaka. Ave mukuru kuti asenzera usizi. Gara yenyu pasi baba. Dara nini pasi baba. Benjamin Takawira Rukaja anga salaifi. Benjamin Takawira Rukajanga was born on 25 December 1934. Wazalwa 25 December. In Maringa. Emaringa to Mr. Jeremiah Rukashanga Mr. Jeremiah and Veronica Mushanje no Veronica the Mujanje. Family later moved to Munyanyi family basuka ba Munyanyi village where his parents were buried alapo abazala babekwa khona after finishing school sebeqede isikolo he did a building course wow ba builder and he started working in Bulawayo waqala ukusebenza ku Bulawayo where he spent most of his working life waqeda isikadi konali and three of their kids abantwana bakhe abathathu were born in Bulawayo bazalilwa ku Bulawayo he then moved to Nerutanga wasebuya ngapha e Nerutanga where together with his wife nonkosikazi wakhe opened a successful shop kungwezawo waba a successful shop kungweza and another one in Ikwekwe eyinye ekwekwe he was one of the founder members of the Pentecostal Apostolic Church of God why founder member of Pentecostal Apostolic Church of God on his death today ukufa kwakhe namhlanje he was the national overseer when national overseer one of the members in bishop's office one of the members ku bishop and the church executive committee as well Church executive committee he also started three church branches waqala amabandla amathathu amabranches Nerutanga Nerutanga Gutu Gutu the Mutunduru branch one Mutunduru branch Chivu Chivu He, however, did not stop his career of building. Bazangeme ukwakha. As he was too passionate about it. Njengoba umsebenzi wakhe. Until his old age today. Kuze kufike namhlanje. He built also among other some ministers' houses. Wakha izindlu zama ministers. Office buildings. Ukwakha kwakhe. The local schools. Ama local schools. Local churches. Ama local churches. This one included. La yena le. Houses including those of his son-in-law. Izindlu zabantwana zvinanchita ana ibvi anomupimbira imba yemukwasha akavaka mukwenyana kwete one chete hachi muno nyangwe ne South Africa kuna lamba la South Africa angasara kunovaka yangu kuzisiri kuya yake yake baba He was the chairman of Manicaland Chamber of Commerce why mchairman we Manicaland for a term of 4 years kwenyaka e4 in the early 80s
80s. He fought for this area to have a secondary school in Nerutanga. He did not end there, he did build it as well. He built the Westgate Mall where there was deficiency of expertise in that particular area of the mall, Shell. But there was the mold of Benjamin Takawira to provide that expertise. That's a character of a hero. Mr. Rukazanga is survived by two sisters. He is wife of more than 60 years. That he loved dearly, Jessica Chimhau. 10 years ago, 10 years ago, in this same building, I did officiate. Why badly officiate? What we call the 50th anniversary in love. Golden Jubilee, Silver Jubilee. Hallelujah. They were blessed with 8 kids. Babu siswa ngabantwana abayi 8. Kutanga zose nyaradzo. Kala wonke unyaradzo. He was funny, this gentleman. Why mangalisa lo? How can you name a first born nyaradzo? Wow. I don't know pamora kambaita namo embere. Baba lo first born nyaradzo. First born nyaradzo. Nai baba nasini ngai. Baba. All right. Followed by Nyengeterai. Nyasha. Vongai. Vimbai. Tendai. Rufaro. Victor. I like the conclusion. Victor means victory, yeah? Victor try. He is survived by 18 grandchildren. Wow, laba zukula by 18. Baba Yesu khona abapho ayiko banoita zvemakombi uyenza kwamakombi muripo kombi yenyino zvana ona ngati kombi 18 ah vaita shura pano pane vazukuru 18 chipostori changachitaurwa pano chipostori vesikurunwa lapa. Achisi chaku mama pirisi baba na mai. Iko zuku na chama pirisi baba lo mama. Babu norara maneru. Masi sela na isi. Nosa kawaka ita 8. Iko mbaiza 8. Akari no mwaka shaika. Ulo mbunya wa siyayo. Aleluya. Amen. The guy ni puri rembe. My name is Kumi Gile Pambini. He had a good heart. Why did he see you here? Full of wisdom. A very good advisor. And a counselor again. He liked doing good things that were just right and fair, as in the books of Proverbs. He would always tell the truth and live in harmony. He had a very huge sense of humor. I don't hope I get him kadota. Why Goga in Guanigam Kaduda? That describes how humorous he was. Unoko wangu chingisa. Mana wano jiziwa? Abantu anabaa wazi. Kereke no jiziwa. Ibanda, lea wazi. By getting into Mkadoda character, staying in it all day, Goga joga Mkadoda kona lo. He will be laid to rest on the 22nd of January, being a Sunday, at 10 a.m. Rukazanga Homestead. Nerutanga. Dio brief history, ya Benjamin. Dio brief history. Takawira. Kashanga. Gatunove umaoko. Tunodaira kuti baba vako. Mtemba kuti baba sekuyire. Vawe vatipo mashoko mashoma shoma. Yesipi amazvi amarutswani. Vapo here baba? Sekona ubaba. Chinzekutanga, you can be a girl,
ndamira sababa pani ndakananga chakuchirukashanga uye zvendini rukashanga ndanoda kuti nditaure chinhu chimwa chete ndechekuti kuti ini ndikutendei nemazita enyu kana mutupo bodoboda andingazvigona asi kukutendai nezita rajesu kristu mwanakomana wamwari aichakuti nhasi zuva ranhasi vanhu tiungane tese kudai nyama nemweya zvakaita sei zvakaona apo ndapedza ndakupinda mundima amsori ndajamba hangu ndazopinda ini kunditaure kudai mukoma wangu ndianga arisapuzi nekuti ndiri mudiki kwaari asi mari aita kuda kwake asi hazvinei ndakupinda mundima ndima yandakupinda ndeyekudai ndeyekuti ini mukoma wangu basa rakaita kuno rinodadisa azinyadise famba nemweza kudaa vakanziruka changa unofamba nawo upire pachau chii faanga kudaa wabvazve musha wacho ngati utarisei nezviri kutaurwa nevanhu zvinhu zvinokosha mukoma akaita zvinhu zvakanaka zvine kudokani asi aise nzete chii gadi mota zviri tu rudo nekunama zvinobetsera izvozvo zvino ndine urombo andizive kumhuri yasara kuti tichagona here kutaporisha ba ndobva ndoenda kuti mukoma aite zvinhu izvi zvangotiwo ndiregereiwo futi ndakumbira rugiro rakare mai guru vangu pwazi wamukoma dai matezvara munhu ngaatendwe vamwe vanotaura vachiti munhu ngaanyadzwe pakazara vanhu zino bodobodo nhasi ini oda kunditende maguru wangu pakazara vanhu ndakamira muri pane vanhu vakawanda mhuri kwakazhanga yakabuda mumaoko amaiguru namukoma mutungamiri wemusha mudzimai asi mudzimai iyeyo anetenga akarangwa kwaakabva kutanga kunorema kutanga kunorema nekupedzisa futi kunogona kurema kana wada kukuremere asi kana wakuramba bodaboda akureme unosapota uye zvinondobva ndichitaura ndichiti vanhu vechurch please dai maiguru anga varipo ndiregere ndanyanga ripo maiguru muri papa ndanonoka kuuya asi da kunditaure ndikutendei pakazara vanhu makaita rudo kuti mukoma arara aite zvaari kuitwa zvese izvi achitendwa kubva mumaoko menu nokuti mukadzi ndiyo kii zobvazve ndikutenda pamakabva asi ndaona kuti kuti ndikutendei zvakanaka ndakugama nemazinagogona tobva toenda zvedu tozvobva ndakutaura murika urikashanga iwo maiguru kuti iwane makutaurire kwamuri maiguru ndakutaura zvinhu zvimatete ndiregere kwandakutazirei mune mtozibhadama asi chokwadi ndipedze kukama rambai makanamira kuchechi muratembe isu nekuti zvatinoda chionai kuti mukoma zvaakaita akaita sei mhuri yakura humu asi kukura kwomhuri kwokura maproblems nhasi kubva kwamukoma maproblems iye zvomatsirwa isu asi mondiziva zvandinoide kutia kunoiziva problem hapana munhu anozombopa shone something kuti ape maguru apo asi kunze kuchechi zvo ndinokumbira vanhu vekuchechi please dai raigona maguru vatamira kuchechi vabatsirei vavhumbamire isu harijairiki takapeka suti akasungira te haleluya vamusi kudaira wani aiwa murimuda abana varipo i abana varipo avapo rit gai tinovapa mukana vachinge vasvika
Legai tisimu zewo. Mzukuru haripo ere. Mark Temba. Haripo ere mzukuru. Kanzari kuna babana. Bari resa ni. Saka bari resa na babana. Haripo ya pasare mzukuru. Mushai, haripo. Mushai. Apo. Ari kupi? Ari koko. Ari koko. Alright. Vazukuru wanawe wanasikana. And wale kumbiro kwaya. Wama otona opportunity. Kuipa kwa chimwe, kunaka kwa chimwe. Sumuka ito wane muite kwa muda kwa iti. Asikuwa tiri wanga wani shamari. Yata itamba na ayoti chijoka, tichiseka. Kwa msoro fajose, waka wa baba. Kune wana wa misha, ino dzungwa vazukuru. Asiva ukajanga vakava baba vedu mukufirwa muzvese vakamira nesu zvatiri nhasi ndivarukajanga havana kuti mwana womukuwasha vakatitora vakatichengeta nazvino tiri pano tinongotisunga neyavakatisiyira yerudo tongoramba takamira kunge tiri vana vakuwasha asi isusu patiri tinozviti tiri veparukajanga saka tinongoramba takabatana tichisiyira nhaka yavakatisiyira yekunamata tichingoti sekuru shamwari yedu baba vedu pambai zvakanaka mungotitarisirawo kwamuri ikoko saka takuvaimbira songu yavakatiimbira pamichato yedu pataisangana ndorwiyo rwavaitiimbira saka ndorwatakuimbira shamwari yedu sekuru vedu baba vedu taungana tenzio
mugaza ipo pano tina kanzera wedu abva zvakare kuna zvechembo ende baba baba chavanoda pano uri tina mata mabiro akasunguka asina kana dambudziko kuri kwakuti kana muka mwana wangu unosauro vanhu vanonzi vafundisa kuti tipeke mabhaji tipeke taiti ndai chakuda ndivo vanhu vava ndakaenda kudhachi pano pamira ndikanopenda chechi yavo yese dhachi ndakaenda kutsabirita adventisi kwakwariri ndikanopinda chechi yavo yese ndakaenda pabareka pano matava kwazhwani ndikavapa two tons kuti paitwa rware negeme dzesasi zvinopinda varwere ndakaona zvikakodzera kuti zvisiriwo matv mukati mezvipatara vanoti mapirisi kurimoti kuvarwere iye zvino ndasimuka haleluya ndasimuka inione baba vangu varera vari kukaizvanga benjamin ndibhizinesi mani watanga tichisevedza navo ini sauro ntsuma mwana wenyu ndina mabhizinesi mamurapindiwo zvakare kuitira kuti isu tarasikirwa sebhizinesi community neni ndoda kuti ndiise roko hwangu uchipfurikidzwa nababa vedu ini ona yababa zvandichaita ini ndatarisa mudenda ndikaona mapuri akada chakuda mangwana mande ndichaita kuti totaka mangwana mande kwenda kusura mukaribati mangwana mande haleluya kana mukandibvumira kuti mandibvumira ndira kuti ndiso red roof pachechi yamwari ndipowo mufundisi wedu wekuno kana neimwe timu yandichange ndichifamba nayo kutaura kuti nyaya yechechi yedu yemamuropinda tione kuti kupera kwemwedzi miviri mitanhata tapapi tapa pachamisa pamba nenhamo pane rutanga ndindakatakura munhu akanga akashaka mahara andibhadharisa handidii pari zvino pane mwana wenyu akati asoona kupfurukidza nezvizvi aiwa vafundisi vafundisi dai maigona torai nhamba dzangu mugare nadzo ende mwera anotikupa kuturika kana vamwe vangu vari pautungamiri vandinavo kuno kunyaya zvematongerwo enyika ndovataura kuti haikona kutsamwira pa kana usina hisi mhosva fembera ufare panata panodzoroko wakagapa mwari anoti unozvarwa unorarama unofa ndozonotaura tenzi kuti kudii kana ndainyima ndiri pano pasi ndichagara nemabereki tichabatsidzana muyendo kwakazhanga kana kuinda vazukuru vapasa zvikoro vaine kutambudzika kuti zvinovoita sei uku uku ndosaka vana venyu variko unoti kuita miriki nababa vangavekwandinoita kungava kushoma ikoko ndakwesendo komiti inoda inofamba mudege kuwanangwa kutedzaka nenyaya yerufuiaaaaaa ndichabata nemanhu amari pendakoso yenyu kana mukandibvumira baba vasibia bvumai kuti nhengo dzenyu mapasa ari muno aite kuti atende pasa furateno yatenda mamuramira iyo nobata vafundisi vacho vese kana zvingava zvipiwa totaura natiye wedu ogara ine list yake yevafundisi hatidi kuti mugoshara mugochema mugoti chembeo hauna chakuda nahauna unobhenefitira muno mamuri kupfurukidza nefurateno miti nemapasa ndichanotaura futi naminista wedu ane chekuita nefu kuti kana zvichigona muwanikowo vhu ramunenge miinaro ingava puroti yenyu tichaenda kuchivutotaura madhiya yese towirana navo nanagabda towirana navo kuita kuti sechechi mofanange makapfuma zvakupfuma zviyaizvo haleluya puroti chayakanakira munoisa mbudzi dzenyu munoisa zvirimwa zvenyu munoisa zvamashuvira
kana maungana sezvo hazvinetsi mhanya yekupurazi vakomana mhanya yekupurazi vasikana mhanya chamunotora zviriko handina matsoko akawanda ndikwazana nekupuresha basa iri mufundisi wedu wepano edzai kuti mutipe munhu tapedza basa rese tizivane toonesana kuti ndiani achaita basa irori mukomana anokwanisa kuidhako ndinayo but echida kuti mwana wenyuwo pano anga ari padhuzewo ende ipakumba vanhu vakapikirwa kasa dzaka vakadikidiki vachiita basa ra ravo ndaita basa rwaa vataure kuno vachazotaura vakupi vangu vakokoko but more is coming we know that takawanda zviri kuuya nderino saka uyai muchibuda mucheni tsangana kudenga tsangana tsangana
nekusinga zere. Haleluya. Thank you.
Kuzadzisa murayiro wakaudzwa vanhu pamunda weEden vakanganisa. Yonai baby, tuverengerewo. Genesis, chapter 3, verse 19. Genesis chapter 3, verse 19. Inotiyo, uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira wadzokera kuvhu. Kudzokera, vadikani ndoshoko guru. Kudzokera kwawakabva. Hanzi uchadya zvokudya zvako uchibuda ziya romwiri wako uchidzokera kwawakabva. Kudzokera kwawakabva, vadikani, kune nyaya. Nekuti vamwe uchadzokera musha wacho wakaupaza unoendepi. Asi kana wakudzokera kumusha wawakasiya kana wakanga wakachengeterwa wakaropafadzwa. Kudzokera handi nokuti wakatorwa kwariri. Nokuti wakatorwa kwariri ivhu iri. Zvauri guruva. Zvauri guruva. Zvakwarezve uchadzokera kuguruva. Uchadzokera kuguruva. Tipei kosho. Vari pedyo vatungamiri tango. Manisana nenguva, uyai. Anja yirenga, dukura vesi yoyo. Nokuti waka zauri guruva iwe Benjamin. Virenga, uchadzokera zvekuguruva. Virenga, munhu akatumidza mukadzi wake zita rinonzi Eva.
Dokorora 19. Uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira vadzokera kuvhu. Nokuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva. Zvauri guruva. Uchadzokerazve kuguruva. Haleluya. Haleluya. Sekantu ngugugara pasi. Chapter 3. Quando o tipo First Kings. Mas o mambo tanga. Teria um no cura o dengue. Mazimambo chipiri chapter 2 verse 1. Yeah. Zvino nguva yakati yasvika Jehovha yakadaidza kukwidza Eria nayo kudenga. Chinombira chimbomira henyu. Haleluya, haleluya. Amen. Zvino nguva yakati yasvika Jehovha yakada kukwidza Eria nayo kudenga nechinyampupuri. Akaenda neErisha achibva Gigari. Haleluya. Amen. Vadikani murume uyu achifamba aifamba nevanhu aifamba navo. Akanga asingafambi ari ega. But vanhu ava havana kunyeverwa kuti nausi wakati Eria ari kubva pano. Asi Jehovha aizviziva kuti nenguva iyi Eria ari kubva pano. Haleluya. Yadarika ndoenda paverse 7. Apa verse ya 8. Ipapo Eria akatora nguva yake akaipeta akarova mvura ikaparadzaniswa napakati. Naizvozvo ivo vari vaviri vakayambuka pakaoma. Zvino vakati vayambuka, Eria akati kuna Erisha, kumbira chandika kuitira ndichigera kubviswa kwauri. Erisha akati, ndipei mugove miviri yomweya yangu. Akati, wakumbira chinhu chinogozha, asi kana ukandiona ndichibviswa kwauri uchaitirwa izvozvo, asi kana usingandioni haungaitirwi izvozvo. Zvino vakati vafamba vachingotaurirana havo, ngoro yemoto namabhiza omoto zvikasvika zvikavaparadzanisa ivo vaviri. Eria akakwira kudenga nechamupupuri. Erisha akazviona akadanidzira achiti, baba vangu, baba vangu, ngoro yaizirari navatasvi vayo vamabhiza. Akasazoonazve akabata nguva dzake akadzibvarura napakati akanonga jasi raEria rakanga rava kwaari. Akadzoka akamira pamhenderekedzo yeJorodhani akatora jasi raEria rakanga rava kwaari akarova mvura. Akati, Jehovha Mwari waEria uripiko? Haleluya. Kume vakafamba narukazhanga, padiri ndiri mumwe wacho, ndakagadzirira here kugashira bhachi kazvakaita Erisha achigamuchirwa bhachi naEria? Ndopane dambudziko vavadikani. Ndiani zvino vatikumbirira kuna Mwari kuti mweya warukazhanga uuye pasuwe pomumwe wedu agamuchire tiraweru, agamuchira spirit level, agadzirise baba zvakanga zvapera. Haleluya. Ndinoda kugadzira vhesi imwe chete kune Job, iyo yakati, zvandaivavarira zvakona ini ndinoda kuti nhasi zvaivavarira zvaitika. Haleluya. Ndezvisina kuitika mungadai musiri pano. Saka anoti nhasi kuoni ndiwe mai wangu nekubwira ndiwe baba wangu. Haleluya. Dambudziko vadikani, tose tichadanwa asi vakatsanangurwa vachava vashoma.
muremare mwakafira panzira vakamuwana ndobvarodza vana shiri zvikadzama yanyi yafapo shiri ndokwenda tichibhururuka dzichisvika ipapo zvikanzi hazi wedu ndokuenda kumbeva zvikanzi mumwe wainyakarara ashaya musimudza vakaendwana mbeva vachisvika zvikanzi hazi wedu haleluya munhu wamwari mira panzvimbo mira panzvimbo nhasi munhu anoita makereke matatu chishanu ari kumasowe mugovero ari kusabata svondo ari kumasinagogi kana wafa uchapupurirwa nevapi heleluya heleluya inguva varikani dambudziko nhasi muchechi akamboimba akati mazera makorokoza nhasi ndiri kuti muchechi mazera vafarisiya nevasadhusi vari kusuka nguo dzavo kunze asi mukati memoyo yavo muine tsvina heleluya kana rufu rwuri rwamwari rwakaropafadzwa asi kana rwuri munhu une nhamo nokuti jesu anoti hazvingaiti kuti zvigumbusa zvisauya asi une nhamo iwo unoya nazvo heleluya hatirambi kufa hatirambi kufa dambudziko nderekuti hatizive kuti tinofarini asi kunyange zvakadaro vadikani ngati rufu rwomutsvene ndo rwakaropafadzwa haleluya uri mutsvene here pakati pako vadzidzi vakati vaenda vadzoka vakada kuzvirumbidza semamwe mafundisi tinozvirumbidza ndakaita basa ndakavaka kereke kereke yangu yakazara chagumi chiri kubiswa zvese zviri kuitwa zvikanzi hai kashamwari usafara naizvozvo fara kana zita rako rakanyorwa kudereka haleluya zvakazarwa yoti ndine mazita mashoma avanhu vasina kusvibisa nguo dzavo rako riripo here nokuti jesu nerimwe remazuva akati havazi vose vanoti ishe ishe vanopinda musha wokudenga mumwe murume ndokubvunza vati wai ii munongotaura muchingotaura manti vachazoporeswa vati ndivanani bona ndizvozvo mazwi echese ndezvo zvokuti zvinote unobva wasumudzira tina sekuru muzhanje handidira kana zvimwe zvavakuitika panapa toda kuti vazomira apa vachitaura saka inini ndichazodzosera programu yese kuna pasta tariona wozopedzisa muzvitaurwa zvoda kuti zvitaurwa saka sekuru muzhanje vava vachikanda mavhu iuyai zvenyu mutaure sumudzira mukoma una mofambaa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 a
Remote, direct, remote. Famba zinyoro nyoro. Una famba. Famba famba iwe. Famba. Zinyoro nyoro iwe. Famba. Famba zinyoro. Hallelujah. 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 Hallelujah.